Cook Beats Productions. Ane zamanga maona Mwari kuti nina mate. Ane zamanga maona Mwari ndokuziwa Mwari. Ane zamanga maona Mwari kuti nina mate. Ane zamanga maona Mwari ndokuziwa unosamisa Mwari, unosamisa Mwari muno, unosamisa Mwari ndokuziwa Paulo wakasangana nekupenya achienda ku Damasiko kundoparadza vana va Mwari mukamuita bofo. Ndanga ndisina kukodzera kushumira nenyaya yeumondi. Mwari munoshamisa Mwari ndokuziwa unoshamisa Mwari, unoshamisa Mwari muno, unoshamisa Mwari ndokuziwa ane zvamanga maona Mwari kuti ndiwe mambo. Pane zvamanga maona Mwari ndokuziwa Mwari. Pane zvamanga maona Mwari kuti ndiwe mambo. Pane zvamanga maona Mwari ndokuziwa unorangarira Mwari, unorangarira Mwari muno, unorangarira Mwari we ndokuziwa ndiani wakasara mwimba ya Saulo wandingaitirewo zvakanaka. Mefibhosheti wazimudzwa naMwari kubva mukuruwa. Ndanga ndisina kukodzera kuva mambo, ndiri chirema makaita nyasha. Mwari munorangarira Mwari ndokuziwa Mwari, unorangarira Mwari, unorangarira Mwari muno, munorangarira Mwari we ndokuziwa Mwari wekare nanhasi makasimudza marombe. Munosimudza Mwari ndokuziwa Mwari. Ndimi Mwari wekare nanhasi
makasimudza marombe, munosimudza Mwari ndokuziwai, munosimudza Mwari, munosimudza Mwari, munosimudza Mwari ndokuziwai.